Dirimberi kwavo kunge 3 past 2 100% kunge ma 52 100 futi kunge 50 ma 2 50 e half course apina ka 2 8 from 10 anongo britsa 2 100 from 98 minus 2 48 hours tomka ka 2 but 24 months ndo makore 2 dede vavo kunge Johnny English 100% Zimbabwean keep rich but bo andikwati ma Swedish ne avo vachanotora ngoma dzangu hey Masipuli la mega. Right. Yo ngoro kubanga na de pulo. Ah no, wena na kunakiro. Obana de pulo ngo sina nakiro. Aiwa, but ba level kunakiro. Level ngara shika ga aba one. Takuti tsangiza. Ana Godfather Temban. Take it from the top. Yeah man. Pulo that ya tune. I international. Well, you can't underestimate the power of a genius. Mukurupfungwa, anti murukunzwa. Ndiri dede vavo, kunge Johnny English. 100% Zimbabwean keep rich but bo. Kunyangwe nema Swedish, vachatora ngoma dzangu voita publish. Good morning, say, am I surprising? Pure English, familiarizing. Machinzwa, straight no compromising. Dabakudara and this up and rising. Mudenga unge drone zvavanodzidziswa ndakazvitandire alone ndine ruzivo rwevanhu hobonge foni chekutambira nevanhu vakadai handichioni timu yangu mabrother no shamwari masecrets hobo sechinamwari tuchokwadi mukati kunge mokari nekusada kubvuma muchaperera mulokari kunge maindians vakuwanza fantasy ndokurota baba vako vachinzi dokasi complexity semets kunge locus vanenge vachidhabra tifana nefocus mageto youths ondidaira nebase age yavo kamurova ntawisi ndine patience semunhu ari kutamba chess life haidi dzungu inokusvipira kufesi kwandinobvawo hakutombodiwa fight but kunyarara kwakutondipinzisa patight paita musiyano pavision neside mapenzi ndakamaona pandakabatidza light pari kudiwa zivo resa confidence vaudza kuna substitute for intelligence kuva mukoma hakudi mameasurements vatadza kundishandisa kunge common sense asi common sense hadzisi common ndosaka dzakazokumbirwa naSolomon haungachinamata mwari nemamamoni moti ndinyarari inini mubatsiri Simoni asi auya mubatsiri Simoni wani anoretwa nengirozi nemadhimoni handisi wedrag ndoda lemoni vaungana ndivape mashoko sepa semoni I know I'm fearsome man, the quartis can never dig vakadai kuranga mapere semufudzi wewai ndo vafushira nengoma kunge cyclone dai president I am soft as wool shondakuta kunge freeze it cool vakuda kundiba Manager nambo kana basi. I'm supposed to talk about manager. Yeah man.